kanaTicha sex worker is a worker ibasa akafanana naTicha akafanana naDoctor akafanana naNesi anourayirwe ndanchikumbira best repa Hopley rinonzi best racho ngari paratswe vanenge vakutishira kuti vanenge vakutata varenge vachitinyenga vachitishira manebo kuti akubata usikwa ndita kubata lo chari vanotishira Enechikwara sumunyi muta chikwadi vanotonyenga ini ndotoshana nemasasa ndanchudzwa mbana kachorara ndomuzwa chiwanda chiwa munhu yararwa nayo eh ona munhu yararwa naye wochona ndeupiko utomuziva kuti ndini ngu nai mikoa ningu azodire kudaro nai mune bodi ndiye musha vanhu vachichengetedza havasi kuti chengetedza vanenge vachinyisa mahore madhura kuti be madhura chinonza musha tive mapondo ukaramba hande ndounyenga ndozvavari kuita vanhu vava tudawo polisi zvinotura zvimwe vodo yehopli yatonesa kana zvinyire chaka Ticha gereko kuti mutiise muti bvise muhopuli macho. Isu toziva kuti mutemo unonzi neighborhood watch rinosarudzwa nemusha. Jekerere tiripo tichitida mwana nhingi, tichida mwana nhingi. But neighborhood watch ririmo muhopuli harina kusarudzwa rakangoizviisa rega. Ende vamwe vachona imbavha dzadzagara dziri mbavha nekudhara. But ukabvunza iwe uchibvunza polisi kuti ko imi sei muchiisa uyu munhu uyu. Vanoti aiwa kuti tibate mbavha unge tashana nechinimba. Munoudzara. Zvakafanira kuma vari kubirawo muchaiwo chaiwo mutaundi ndinotaura chicho chokwadi vaiva vanonzi vanoti ndikudonhedza vari kuita sekuta siyani nwaze vachiti vacho tinoswera navo handinoziva tichiswera navo ikoko unotobva kuti ari ndinofonerwa nemupurisa ndafonerwa nemupurisa azoti zvakati saka ndati tiri kuenda kupi senyika kana upenyu hwakadaro tiri kuenda kupi senyika tiri kuenda kupi senyika hapana kwatiri kutogoenda hapana kwatiri kuenda weare going nowhere tiri kutendera panzvimbo imwe chete please kana paine vanhu vemutemo vari kuona interview tiri kukumbira kuti mumboshandawo nehuku Hopley, Hopley, hapana kwatiri kuenda. Vana machild marriages. Sex work pa 9 years, mwana kupinda musex work. 9 years. Vana vari kuroorwa at 12 years, at 13, at 14. Nyaya dziri kutsikwa tsikwa dzichipera. Hapana kana chiri kuitika. Nothing is being done. Muri kuitika zvakawanda muno. Mwana ane 12 years ane 14 years ari kubata vanhu chaiko chaiko. Vana vari kuba, vana vari kuroorwa zvakawanda zviri kuitika muno muzvekuti hatikwanisi kana kuzvitsana nguva. But hapana chiri kuitika. Hapana kana chiri kutomboitwa. Oh, isu semavolunteer unogona kuti unoona kuti mwana akarorwa ari underage. Ndiona ndonotaura. Mupurisa handisi zvonizvo ndiri whistleblower. Ndonotaura kuti ndozviri kuitika. At the end of the day, vanhu vanouya vari chaunga mhomho pamba pako, uri munyatsoda nezvemba mako, uri munyatsoda ne information yabudiswa nani. Ini ndaudza iwe police, information yabudiswa nani. Hapana kana hautomboone munhu achivharirwa. Hautomboone kana munhu achizomhonza. Kana kana trial kapiwa bail, hautombozvione zvese izvi. Unokuona munhu yamuri kungotenderera mungori munharaunda imwe chete tinofunga tiri vanhu tinoziva marights evana tinomaziva vanotaura nhau yemarights evana mwana ngaadya anodya sei sex worker rashungurudzwa kuseri radzokara anorana 7 ndichitidaurwa night ndiona iti ndichishanda rinoshanda sei mwana haindochikoro hakwanisi kuenda kuchikoro hakwanisi kupfeka vana vedu vachapera kuita mastreet kids hurumende yakatasa hurumende dai yationa tiri vanhu tinotoziva muno mara tinoziva zvatinotoita saka hapana kana kwatitogonese hapana madrugs ari kutengeswa ende mutoriwo vanhu vanotokuta pachena kutoti tinotosiya kuti titi kana kuti kana musha tiutoona kana kuna naamerica mumamuvhi totonange zvishuma pane zvekuta kuyanika hembe chaiyo chaiyo kungopinda mbane kutodzoka ndiona pasisina bhutsu dzinodiwa masikati machena kupiwa masikati machena munhu achikutsvaga mari yemutori bhaketi rakashanda chero chero rinonhungwa munhu achipfuura kuda isu moti life iri ilife unototya kutya chaiko chaiko kana kuti zvonizvo mwana chaiko kuti mwana abuda ine unototya kuti nevakoma nemutoriro yanogona kubatwa kwakadai life yatikurarama yakaoma sei yakaoma but hapana zvekutombodzwa nepolisi hapana kana zvavari kuita vanongoya vongotonyoresa wodzokera woenda tonzwa motai drugs iri kutendera pane macid ari kutsvaga nhingi unongona mbavha dzaa dzirimo dzabatwa dzabatwa 2 minutes vakangofambafamba vangofambafamba ungona motai yaida iso ichingona kuti mvei mbavha dziya dzakutobuda dzakutodzoka uchazoziva kuti munhu yakazoda iso zvisho pane imwe zvekuonesa kuti saka oraiti kocha cho every time munhu paari kupindawo ari kunyatsoanga chimonzi izvonizvo papasina hanzi papasina serious evidence saka ari kupera nemacases tione achingoshaya serious evidence achingoena nemacases third achingoshaya serious evidence kubva 2014 ndichipinda munomu ndichingoziva munhu achibata ngunzi kusvika nhasi 2023 ari ngoshaya serious evidence mapurisa tiri kungomuona tinaye mumastreets saka torarama sei hamusi kugarika hachokwadi cho mhopula hamusi kugarika tautyotya kutya kugara mumusha medu kutya kuti sisokurodzika chaiwo uchonditeka muri wekubhusha kwabata tujurasi unonzi ndive kuno iwe unotya banga wakutomupa
Vana vari kuchema vana vari kupondwa munhu. Vana vari kurepwa vana kuita ma young marriages. Vana kuri vana matenesi matikofi yezi kuti ararwa naye. Vakuno mwana akuenda kune munhu yangu dziuya oenda. Vana kumitswa vana vadiki vari kumitiswa. Ah. Vana vari kumitswa vana vadiki muno mu Hopley muno. Ninye dombo ivana vari kuri vadombo imitswa vana vadiki muno mu Hopley muno. Tibatsirei. I'm going to go to the house.